Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchizondiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ino ndakaenda kune vamwe madzibaba, so ndakati ndaenda kwavari madzibaba ava vanogarawo muno muPretoria mukoma. Madzibaba ava ivo vanokara mari kubatsira, vanobatsira but hameno zvavanongoita. So kana vakaona kuti hauna mari havakwanisi kuti vange vachizokubatsira nemwoyo wavo wose, uye zvekare vanokwanisa kana kuzotoita madhiri nemuvengi wako mukoma, zvekuti unozotosvika pakuzotozvidemba kuti ko ndakaitei. Mukoma Nashe nemurume wangu takaendawo kuna madzibaba ava mushure mekunge taona kuti kalife kacho katainge tava kurarama kainge kurwadza, kana bonde tainge tava kusakwanisa kuriita, because murume wangu dzimwe nguva aitoti ndiri kushaya pekupinda napo, but ndaizoti ndakarara ndaitorota vamwe bamunini vangu kumusha uku vane mapurazi uye vane mari ende vanoita zvematongerwo enyika. Saka tinotozviziva mumhuri kuti bamunini ava ndo vanokonzeresa maproblems avo ose atinosangana nawo mukurarama, because vanonzi ivo vakaenda kuMozambique vakanotora zvavakanotora vachida kuwina maelection ende vane utsinye husingaiti. So ndakazoti ndava kuno kumukoma ndawanikwa paya, then ndipo pandakabva ndazoudza murume wangu history yefamily yedu ndichidawo kuti anga achinzwisisa kuti sometimes kana kuri kunzi tikanetsana mumba maybe it will not be his problem or my problem, but zvinenge zvichitokonzereswa nezvikwambo izvi, because ivo pamunini tichitokura taitonzwa zvichinzi pamunini vakatotaura kuti mumhuri muno munoda kutoti munge muchitozvarwa vana vasikana vakawanda, vakomana vanofanira kuti vange vachizoita vashoma nekuti zvinhu zvangu zvinozoshaya vakadzi. So kwedu mukoma kudzinza rekwedu tingori girls roga roga, ivo bamunini ndo vakangoita vana vakomana vaviri. So mukoma Nashe ndaitozviziva kuti even mumarriage ndichazotosangana nemachallenges akasiyana siyana because of that, uye zvekare nehope dzandaigara ndichingorota ndichirarwa nevarume vakawanda, uye zvekare ndichitoona kutoti murume uyu ari kurara neni akasofa kutaradhara. So my husband was so understanding. Nekufamba kwenguva mukoma ndo patakatanga kusangana nemachallenges like munyama, apa pandakatanga kugara naye aitowo nekabasa kake kange karibo achishanda kuspa, ndokubva adzingwa paya paya tikabva titongotanga kungorarama upenyu hwewakumukwako. Hakuzi kunzi chikafu mumba munenge musina, munenge muchingowana mari mukoma inokwana, mari yekuti munongobhadhara renti, munotenga chikafu, then mungotengawo tuhembe, mari yobva yatopera. Ndo upenyu hwacho ihwohwo hwatinorarama sedzinza. Then takazotanga kufamba mukoma, ndokubva tazoenda kwavari madzibaba ava. Ndaenda kwavari madzibaba vaya nemurume wangu vakatibatsira. Zvikwambo zviya zvandaigara ndichingorota zvichiya zvichizorara neni zvikabva zvazomboita sekunge zvainge zvaita nani. Nemurume wangu kana relationship yedu mukoma yainge yava kutonakidza. We had a nice life that we were living, even though tainge tisiri vapfumi zvedu, but just knowing kuti when you want your husband you can have your husband. And hope dziya dzekungorota ndichirarwa, I was no longer having those dreams. All of a sudden mukoma ndo pandakabva ndachizofonerwa namadzibaba. Vakandifonera mukoma vakabva vandiudza kuti vainge vari munzira vachienda kuZim. Ndikati zvakanakai. It was strange kuti ko munhu uyu handina kana relationship naye, anongondifonera. He was supposed to call my husband, ndo zvandakakatongozviudza, rather than to call me, because vari kudei kubva kwandiri. So vachindifonera mukoma dzainge dzitori nyadzi, sezvo vainge vakatotanga kutokommunicata nabamunini. Chinzwai zvavakaita. Ndine vamwe sisi vangu avo vari kuCape Town. Pandakaona kuti madzibaba ava vanogona, obviously you recommend him to other people. Ndakabva ndazopa sisi at that time vainge vachinetsana nemurume wavo, so mukuzonotaurirana hamena kuti chii chakaitika, but sisi ivo vanoti
vakabva vachizovapa mafone numbers abamunini because madzibaba ava vakabva vati ndikuda kutombomuona murume iyeye uyo ari kukutambudzai kudaro, uye zvekare ndokubva vazopiwa mafone numbers. Vakabva vachizotanga kutaura nabamunini mukoma, vakabva vazowirirana. So ipapo pavakandifonera ndainge ndisingatozivi kuti vainge vari munzira vachitoenda kutonobatsirawo bamunini. You can just imagine kuti munhu aikubatsira iwewe obva atanga kuita relationship necommunication nemunhu wacho ari kukutambudzai. Mukomanashe nhamo yacho yakazopinda mumbaka, yainge iri nhamo yainge iri very serious because vakaenda kuya vakabva vaenda kuprazi, vakabva vapiwa mombe, vakapiwa mari, vakazotodzoka kuno mukomanashe vainge vatopiwa nemotikari. Then madzibaba ava vakabva vazotipandukira mukoma. Madzibaba ava kutaura dai so vanototiitira mhiko dzekuti tisambowana kana anokwanisa kutibatsira. Ndakambotaura nevamwe madzimai vanogara kuMamelodi uku. Madzimai ivavo ndakangonzwa nembiri, tichingonzwawo nembiri kuti kune vamwe madzimai vanobatsira. Ndakaenda kuya mukomanashe ndokubva ndanzwa zvichinzi vainge vaenda kuCampton Park, ndokubva ndatevera iwe apa. I was really stressed nekuda kwemamwe machallenges awo ndainge ndava kusangana nawo kubasa. Madzimai vaya vakandishainira mukoma, vakangoti kwandiri asi imi mai makakwana, handiti maenda kumba kwangu mukasvika ndisiko, sure mungabva manditevera. Ndakarwadziwa mukomanashe, ndobva ndangoti zvakanakai munhu waMwari, asi maproblems angu ndo azokonzeresa kuti tige ndichizosvika pakukutsvakai kudai so. Vakabva vati muchazodzoka kumba kwangu kana ndakufonerai ndipo pamunozouya. She never called me. Ipapo ndainge ndisina kutoziva kutoti madzibaba vaya vekutibatsira ndivo vari kutozvikonzeresa. So please be careful. Kunze uko vanhu vava nemwoyo yakashata, uye zvekare vanongokoshesa mari, havasisinei nekuti unenge wauya kwaari munhu uchida kubetserwa, vanhu vava kungoisa mari pamberi. Zvinhu zvekuti zvakandirwadza kuti shuwa madzibaba ava vangasvika pakuita dhiri nemuvengi wangu ende vanotowirirana zvisingaiti navo bamunini ava, vanongogara vachingoenda kuzimu. Ende tinotozviziva kuti murume uyu kana aenda kuzimu anenge achitoenda kunobetsera ivo bamunini vedu ava vekuromba vanoita zvematongerwo enyika. Chinondirwadza ndechekuti bamunini ava vanotobatsira vamwe vanhu mukoma kunzouku. Vanhu vanotovatenda vachiti murume ane mwoyo wakanaka, but isusu mukoma tiri kutambudzika isu vana vavo. Ende vanototaura kuti ko munoda kuti ndinge ndichiita sei, nekuti kana ndikagara ndarasa zvinhu izvi, kana mapurazi angu ndinotorerwa, motikari dzose dzandinadzo neupfumi hwangu ndinotorerwa. So everything that I do is to protect my business and the interest of vana vangu. Vane vana vavo vari kumhiri kwemakungwa who got happily married, and amainini mukoma watori neimwe rafu vanotogara vachitotaura ivo vachiti vangu vana I trained them so well. Ungagoda kuzoroorwa sei iwewe uri hure? Ari mashoko anorwadza avanenge vachiudza vabereki vedu. Kana vabereki vedu vakada kuzamawo kumisa musoro vachiti tadii tambofamba semhuri, ivo vanongoti isu tinonamata, isu hatitendedzwi kuti tinge tichienda kumasowe, hatitendedzwi kuti tinge tichienda mudzin'anga. Uye zvekare netraining, munhu kana ukatraina vana vako vanosvika pakuzoroorwa votoraramawo upenyu hwakanaka. If you spoiled your kids, apa vana vacho vanenge vachinzi I did not spoil them mukoma, vaiva neumwe musikanzwa, but we know as a family kuti bamunini ndo vari kutikanganisira marriages edu. Ndikudawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ndekupiwo kwatingakwanisa kuenda kwekuti tinokwanisa kubatsirwa. Ndichange ndichizotevererawo hangu ndiri mucomment section. Ini nemurume wangu chirongwa ichi tinochifarira chaizvo. Tinogara tichingoteerera almost each and every day, tichingoti zvimwe kuda tichazosanganawo nemunhu anokwanisa kutibatsira. Please help us. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi kana kuinewo kwamunoziva kwekuti tinokwanisa kuenda tikanobatsirwa, tiudzeiwo tinge tichizoenda ikoko. All that we need is my directions. Uye zvekare hanzi ngwarirai kuno mumwe muprofita wekuti kana ukaenda kwaari
in the end anozotanga futi kuzoshandidzana nemuroyi wako. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndakazotozviziva a couple of months ago kuti murume wandinodanana naye wemunomuwo muSouth Africa iye akaromba. Mukoma Nashe murume uyu akandipfimba in my first year of university. Ndokubva ndazoramba, patakaramba mukoma Nashe achingondinyenga for almost a year, achingonditaimira chete. Ndikazoti this man is so serious about me, let me just agree. Then ndobva ndazomuramba because ndainge ndine mukomana wangu wandainge ndichidanana naye. We met at a church conference. Iye zvake ainge ari kumhiri kwemakungwa. Ndokubva ndachizotongomurasisa paya ndikatanga kudanana hangu nembinga yangu. Mukoma Nashe takabva tatanga kugara tose. Saka iye anobva kuEastern Cape. Mukoma Nashe a couple of months ago ndakangotanga kungosangana nezvimwe zvinhu zvandaige ndava kusanzwisisa. Dzimwe nguva ndaiti kana ndikapedza kurara naye ndainzwa sikarudzi yangu ichivava uye zvekare ndichibuditsa mamwe mazidischarge ari black achinhuhwa zvisingaiti. Ndichingoti chiko chava kuitika kwandiri kuti munhu uyu ari kundihurira kuti isiki. Ndakabva ndazomuudza akabva andirambidza kuenda kuchipatara, akabva anditi zvaikwanisa kungopedzwa nen'anga chete. Takabva tazoenda kune umwe sangoma because tigere munomu muJoburg even though achibva kuEastern Cape. Takaenda tikabva tazonopiwa mumwe mishonga yandakashandisa, then ndashandisa mishonga iyoyo ndikaita senani. Wopedza ndakazorota mukoma Nashe. I think kuti ndidzo dzakazondiparira and I regret. Ndikadai ndisina kana kumbogara ndakamuudza kuti ndohopedza ndainge ndarota. Ndakarota amai vake mukoma vachingochema vachiti shuwa mwanangu ngandiuraya. Mangwana acho makuseni ndakatongomuka nekutongomuudza kuti ndohopedza ndainge ndakarota. Immediately akabva atoti let us pack, we are going to Eastern Cape. Ndokubva taenda kuEastern Cape. Ndainge ndichitofarawo kuti for the first time I was going to meet all of his relatives. Takaenda kuEastern Cape kuya mukoma, but takabva tazonorara kulodge. Even though mukoma nguva dzainge dzichiripo kuti tinge tichisvika pamba pavo, but iye he chose kuti tinge tichienda kunorara kuguest house. Takarara kuya mukoma akazondimutsa. It was somewhere kuma 2 am. Ndokubva ndazomubvunza kuti ainge achida kuti tinge tichienda kupi. Mukoma akangonditi let us just go. We left everything mukoma, even my phone. We just got into the car and we drove until tazosvika pamba pavo. I then realized kuti painge pari pamba pavo. The next morning patakazobva kuguest house tava kuenda kumba kwavo, but ipapo mukoma Nashe akanditora ndokubva azobuditsa makondom. Ndikati makondom ndeei, because pose apa tainge tava kusamboshandisa makondom tichingoita yeke. Ndakamubvunza kuti makondom ainge ari ei. Akabva atondiitira hasha akati you're going to wake up everyone, you talk too much. Ndokubva atanga kupopota paya but achiita zvekuzevesera. Mukoma the way that he was handling me kana hana yangu yakarova, ndikati apa ndatourawa panapa, this man is going to kill me. Akandidhonza mukoma Nashe. Ndokubva azoenda neni kumakuva. Takaenda apo paakati ndiro rainge riri guva raamai vake. Ndokubva azonditi rara pamusoro peguva raamai vangu. Ndiko kuti hama dzangu dzinge dzichizokwanisa kukugamuchira as they are the daughter-in-law. I said no, hazviti. Hapana pandingamborara pamusoro peguva raamai vako ndisina kupfeka. What is the meaning of all of this? Akabva anditi unondida here? Ndikati hongu ndinokuda. Mukoma Nashe ndainge ndisingatoziva kuti nditori nenhumbu. Akabva anditi it is your choice because right now une pamuviri. Ndikati pamuviri? How? What do you mean kuti ndine nhumbu? Akabva anditi you are pregnant, saka zvava kwauri because iwe ukaramba kurara pamusoro peguva raamai vangu. That is our own culture semaXhosa. Kana ukaramba it means kuti my family they won't accept you, and in you according to our culture I won't be able to accept you as my wife kana hama dzangu dzisingandidi, and on top of that unobva kuZimbabwe handiti unozviziva, so you need to do what I am telling you to do so that my relatives can accept you. Mukoma Nashe nekuda kwekuti munhu ainge andiudza kuti ndine pamuviri apa iri culture yavo. In that moment it was just a moment of madness and everything was happening too quick. I could not even process what was happening. I then undressed myself. Ndokubva ndawaridza hembe dzangu pamusoro peguva
then iyewo akabva azobvisa hembe dzake ndokubva azondipa so that I can use them as a pillow. Ndikabva ndarara pamusoro peguva raamai vake. Mukomana chindichinorara pamusoro peguva raamai vake, ndaitonzwa kutoti muguva maitova nenyoka yairakidza kuti yainge ichitoshinyira. Ndaitonzwa kutoti there was a snake that was inside, nyoka iyi ichirakidza kuti yainge iri nyoka hombe. He then came on top of me ndokubva anditi chindipfekedza condom, ndokubva ndaita saizvozvo. Tikabva tatanga kurara tose mukoma. Takarara tose for about a minute or so. That was when he came. After he had ejaculated mukoma, akabva azobvisa condom riya ndokubva azondibatisa. Akabva anditi risunge uriise muhandbag. Mukoma ndakariisa mukahandbag kandainge ndiinako. Tasvika kulodge akabva azondipa tissue, akabva anditi chiputira condom iri uridzorere zvakare muhandbag mako, usazorirasa. That is our culture. Ndakabva ndazongoita saizvozvo mukoma. The very next day we drove, ndopatakaona kuti uingawani pamba pavo. Later on ndopatakabva tazoenda paguva raamai vake. We then placed some flowers, but moyo wangu wainge uchirwadza mukoma, ndichitanga kufunga zvose izvo zvaainge akandimanikidza kuti tinge tichiita pamusoro peguva raamai vake. We did not stay there mukoma. We then drove back to Johannesburg that very same day after meeting only a couple of his relatives. Ndokuzotoziva kwandakazotoita kuti murume uyu akaromba. Takazoti tadzoka kunoku ndopa akabva azondipa 2 liters yemukaka, akabva azonditi bucket iri. Ndikati what do you want me to do? Akanditi go and bath, but dira mukaka uyu mubucket, then you get into the tub obva wachizotanga kugeza. Ndikati for the why? Akabva anditi are you stupid or dumb? What is wrong with you? Anditi takaita bonde here pamusoro peguva raamai vangu, so this is a cleansing ceremony. Kana riri condom riya remukoma, when I opened my handbag handizivi kuti rakatorwa nani. I don't even know kuti riripi. Ndakamubvunza kangotiti I will tell you. Wani ndakakuudza kuti unonyanyisa kutaurisa zvimwe zvinhu chingonyarara. Am I not taking care of you? Am I not taking care of your parents? So what more do you want from me? Uda kuti ndizviuraye here for me to show you kuti this is what I have to do to give you money, to make money? Dai ndanga ndiri murombo waindida here? Are you not living a comfortable life? So mkomanashe, I have stopped asking him anything. This is where I am pregnant for this South African guy and akaromba foot. Please do not translate my story muchiisa kuchirungu. I don't want him to know. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Vakangonditi ngoma kune avo vanenge vachida kuzondijaja mucomment section, chingovabvunzai kuti if it was you find yourself uri kuEastern Cape munzvimbo yausingazivi, hanzi kwakaita kumachonyonyo, kulast number, kwekuti kumaruzeva. I don't even know where we were at that time, apa pari pakati peusiku. Then munhu wako anenge aenda newe ikoko ova kuti ngatirarei pamusoro peguva raamai vangu. What would you do? Would you refuse? I was scared kuti munhu uyu aikwanisa kuzondipfura nepfuti, because pfuti yake ainge atori nayo. Wherever he goes to, pfuti yake anenge ainayo. So to those who want to judge me, they have to tell me first before they judge me kuti what were they going to do. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section.